Walters Electronics. It's the master. Yeah, massive inside there, massive there. Guns. Ona baby ndati ndiwe chete. Ona baby ndati ndiwe chete. Hakuna mumwe kunze kwako baby. Hakuna mumwe kunze kwako baby. Inkwa kubvira pandaka kuketa ndichifamba ndinachiketa ndakaziva kuti tichaketana nhasi ndiwe chido pasina iwe ndakwara wakandisimudzira nhasi ndave munhu ndakave ndiri murombo asi iwe nhasi wandipfumisa ndabva muurombe ndodya patafura animbofa ndakakusiya bebi nokuti ndiwe wangu kusvika narini animbofa ndakakubirira ene unozondoramba ndakakumirira ndati ona baby ndati ndiwe chete. Ona baby ndati ndiwe chete. Hakuna mumwe kunze kwako baby. Hakuna mumwe kunze kwako baby. Ona baby ndakwara nechemukati ndakwara. Baby ndinoda kuti uve umwe wangu pese pandinenge ndiri ndoda kuti uvepo animbofa ndakachinja ndinoramba ndichingokuda ndikakuona malips ako kana maipisi ako kasmairi kako kanondityora mani wandinoda ndiwe watora moyo wangu ndiwe baby chete ndichatonobvisa madhora utotaurira tete nokuti ndiri kutouye ikoko saka wotoziva ndati ndiwe chete hakuna kana umwe ndiri kusvika ikoko yeah man master massive there. Ona baby ndati ndiwe chete. Ona baby ndati ndiwe chete. Hakuna mumwe kunze kwako baby. Hakuna mumwe kunze kwako baby.